vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma ndinoda kukuudzaiwo iyo nyaya yakaitika kwandiri zvandakaita. Mukoma, ndakasvika pakuda kuparadza relationship yeumwe mufana uyo wandainge ndichigara naye. So mufana uyu akazongoramba akashingirira nemudzimai wake, but mukadzi uyu ainge atongogara zvake atongori pfambi yemulocation, but mufana uyu ainge aine dzimwe nharo. But chakazotondishamisa mukoma ndechekuti masvondo adarika awo ndakabva ndazosangana nemukadzi wacho, iye ndiye akatondiziva. Iyi ndakanyara mukoma, akabva atonditi naimi ko indava kuonda kudai. So mazuva acho iwayo ndisu tainge tichitotonga palocation because zvimari tainge tichibata. Saka mufana uyu ndakatongomunhongawo mune imwe park ainge akatogara. So ndainge ndatomboenda hangu kungonotenga chichingwa changu nedrink, ndokubva ndazosangana naye mufana uyu. Ndikamubvunza kuti ainge akanangepi, akabva andiudza kuti ainge ari padouble lap. Ndikabva ndati iri bho mufana, hausi kuda basa here? Akabva ati basa anorida, sezvo inini ndichiita basa rekuvaka. Ndakabva ndatoona kutoti uyu wainge uri mukana wekuti ndinge ndichiwana dhakaboy wangu wekuti ndinenge ndichimuvhara since ainge achiri munyowani muno muSouth Africa. Ndokubva ndamutora mufana uya ndikabva ndazotanga kugara naye. Saka mufana uyu amene kuti akazonokenerana sei nechimoko chandainge ndichida, chainge chitori pamwoyo pangu zvekutodaro, kunyange ndainge ndichiziva kuti chainge chichiita zvechipfambi, but chimoko ichi chaindiramba. Ndaiti kunyange ndikaenda nemari yakawanda sei chaingondiramba still, but out of nowhere mufana uyu akazoti atongosvika paareas ndokubva atotanga kutodanana nechimoko. Ndakarwadziwa mukoma because chimoko ichi ndaike ndichichida. Saka ndakabva ndangotanga kungomupa mazibad advice ndichimuudza kuti uyu munhu uyu wauri kudanana naye, it is a wise decision kuti unge uchisangana naye wakapfeka kana maprotector maviri, because munhu uyu akamborura muno mulocation, but still mufana uyu akangoramba achingodanana nechimoko. Kudzamara vanhu vaya vava kutoenda kune imwe chechi, iwawawa machechi anopfekwa masutu, but still ndaingomudiscourage ndichimuti kuchechi kwauri kuenda ikoko mufana ucharohwa because akadzoka achindiudza kuti ainge apiwa envelope iyo yaaifanira kuti ange achizoisa chegumi. Ndikamuseka ndikamudiscourage, but still akangoramba achingoenda kuchechi kuya. Akazondikumbira akati mundara ndinokumbirawo mvumiro yekuti ndinge ndichinotsvakawo room accommodation somewhere else. Ndikabva ndazoti paribo mufana, paribo, and yainge itori nhau yekutomunzwira godo because ndainge ndotoboyekana kuti most of the times anenge achingofonerana nebhebhi randainge ndichida. Saka akabva azotanga manje kugara nemusikana uyu, but at the same time ndaingoramba ndichingospreada rumors about them, about musikana uyu. Ndaiti kana mufana uyu kana ndaenda naye kunoshanda naye kuma outings, ndaibva ndaita sekunge ndinenge ndareceiva a phone call yeumwe munhu anenge achitonditipira kutoti mukadzi wake anenge akatokembesa. Apa ndaibva ndamunyima futi mari yekuti ange achidzokera kulocation ndichitira kuti ange achiwedzera kurwadziwa, but sezvisinei mukoma munhu akangoramba akamira nemunhu wake. Kuzodzamara ndichinzwa kuti vanhu vainge vamboenda kuZim. Pavakaenda kuZim havana kuzodzoka kuno kuprovince, vakabva vazodzokera vari kuCape Town. But recently ndo pandakatosangana nemukadzi wacho, ende ndakasangana naye mune imwe nzvimbo yekutoti ndainge ndisingatombofungidziri. Akabva atondikwazisa paya, akabva ati ndimi here. Ndikabva ndati hongu ndini. Akabva ati indava kuonda kudai, ende zveshuwa mukoma kuonda ndaonda. Ndekudawo kwekuti mari chaiyo mari haisi kutamba. Mapeace job andaimbowanzokuwana semawaniro andainge ndichimaita kumashure uko haachanyatsokubatiki. Saka nhamo yakatondirova. Ndiri kutozamawo kutoti ndinge ndichidzingirisa, but ndo pandakasangana naye mukadzi uyu akaita zigiant kunyatsokuona kuti mari yavapo. Saka akabva azoti ainge achazondipa mafone numbers emufana uyu. Zveshuwa mufana uyu ndakabva ndazosangana naye apa zimotikari rava kudhiraivha. Zvinhu zvekuti zvinondirwadza mukoma, but at the same time ndakabva ndadzidzawo chidzidzo chekuti munhu anonzi munhu kana achiri kufema haavhayirirwi, nekuti munhu wese anenge achiri kufema, nekuti munhu anenge achiri kufema anokwanisa kungomuka akakomborerwa naMwari wake. Ndiyowo confession yangu iyi mukoma. I hope kuti vamwe vanhu kunze uko vachakwanisawo kudzidzawo chidzidzo kubva pane confession yangu.
Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi munhu kana achiri kurarama, as long as achiri kurarama, hanzi haavhairirwi. Ndakatombozama kuparadza relationship yemufana wandainge ndichigara naye uyu, but ndakavatadza vanhu ava vari vaviri, but now vava kutorarama kalife kavo katori ball. Hey, zvakangooma hazvo vedu we. Please ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume, ndinobvawo kugokwe kwane mbudziya uko. So mudhara wangu iye ainge aine chitakshop chake, but muchitakshop umu kutaura chokwadi mainge musina kana profit yaainge achimbowana. Zvinhu zvainge zvakatongomuomerawo mudhara wangu. So mudhara sezvo ainge ari iye ainge aine chigayo muraini medu, pane pamwe vanhu pavakazongotanga kuwana mari, vanhu vaiti kana vakangowana mari vaibva vatanga kuisa zvigayo. Saka izvi zvakabva zvazotanga kubrokesa business rababa vangu, because tichakura isusu vanhu vaitofamba nzendo refu vachitoya pamba pedu kuitira kuti vange vachiuya kuzogayisa. Saka baba vangu ivo vakabva vazotanga manje kufamba vachienda mun'anga dzakasiyana siyana. Saka ivo vaipiwa mishonga nekuti vange vachiuraya zvimwe zvigayo zvevamwe vanhu, ende kune vamwe vanhu vekutoti vatori nezvimwe zvigayo zvakafa mushure mekunge zvashandisirwa mishonga nababa vangu, ende baba vangu ndo vakasiya vandiudza. Vanhu vazhinji vakatotenga zvigayo zvavo zvekungoti zvakangoshanda one day ndokubva chatonyarara mushure mekunge chabatwa nemishonga yababa vangu. Asi still baba vangu vakaona kuti kunyange zvavo vainge vachipiwa mishonga yose iyi nen'anga dzavo, but still mabusinesses avo ainge asinganyatsokurana nenzira dzavainge vachida kuti ange achirana nadzo, apa mari painge pasina. Then baba vakabva vazoenda kune imwe n'anga, but n'anga iyi yakabva yazovaudza kuti vaifanira kuti vange vachizosarudza one mwana pakati pevana vavo vose. Apa inini ndini Gokwe mumba umo mandakazvarirwa, baba vangu hameno kuti wai vakabva vazosarudza inini, kuda zvimwe kuda vakaona kuti ndini chivindi pavana vavo vose. Baba vakazonditi one day vainge vachida kuti tinge tichienda kunoona imwe n'anga, ndokubva tazobuda paya, but mukunobuda takatoita sekunge baba vainge vachirwara. Ndokubva tabuda takafamba mukoma kuzotonosvika tichizoenda kuchipinge uko kune n'anga iyo yakazotirombesa inini nababa. Zvino n'anga iyi zvainoita, kana uchirombeswa nayo iyo haidi kuti unge uchidzokera kumba kwako zvinhu zvako zvisati zvaita, unoromba ugerepo pamba pacho ipapo. Saka takagarapo pamba pen'anga iyi kweabout 1 month. Ndisu tainge tichiita mabasa ose anoitwa nevakomana vebasa vepamusha. Ndisu tainge tichiswera tichifudza mombe zvekare nekunotema huni. Saka mubhadharo wedu wainge uri wekuti sezvo tainge tichipiwawo pekugara zvekare tichipiwawo chikafu chekudya, ndo wainge uri mubhadharo wedu iwowo. Zvino mukomanashi takazoti nguva yedu yekuromba yakazoti yasvika, baba vangu vakabva vazobatiswa rimwe ruva, ende vanhu vazhinji ava vanongoti zvikwambo vazhinji vacho havatombozivi kuti chikwambo chacho chakaita sei, but isusu chikwambo chacho chatakapiwa chiri very simple, because takangopiwa rimwe ruva ririko kumusha kwedu kugokwe uku. Ruva iri takangonzi tinofanira kuti tinge tichizoridzvara pamunhanga, ndokubva tazoridzvara ruva riya takabva tazoudzwa kuti ruva iri rainge richazooma, but rainge richazoda ropa remunhu kuti rikwanise kutanga kutambanuka zvekare, ende kuzonotambanuka kwaro ndokuzoita mari kwacho kwatainge tichazoita. N'anga iya yainge yambotibvunza ikati, munoda mari yekungoti inenge ichingoya kwamuri mugere zvenyu, but yakabva yatiti mari iyi inonyanya kufarirwa nevanhu vaya vane hunyope hwekuti kunyange mukunoromba kwavo vanenge vachida kungoswera vakarara vasingashandi neziya, vanenge vachingoda magic money imwe inongonyuka mumba kana kuti inongonyuka pasi pepilo. Then baba vakabva vazoti neungwaru hwavo, tinokumbirawo kuti munge muchitiudzawo sekuru kuti chakanakira chimwe nechakashatira chimwe ndechipi.
saka vakabva vazoti mushonga uyo wacho unotorwa nevanhu vane hunyope. Disadvantage yacho ndeyekuti kazhinji unofanira kuti unge uchizopiwa nyoka, but nyoka iyi ndo anenge achizova mukadzi wako kana kuti murume wako. Tikabva tazobvunza kuti ko umwe wacho, vakabva vazoti umwe wacho uri nani, because iwo hauzoshandisi mutumbi wako directly because already unenge uchitoshanda neziya, uchitodyawo cheziya, but at the same time wakarombera mabusinesses ako. Baba vakabva vazoti ndo wavainge vachida iwoyo, ndo patakabva tazopiwa ruva riya, ndokubva tazouya tikabva tazoridzvara. Zvino takabva tazonzi tichisvika pamba taifanira kuti tinge tichizosarudza mombe iyo yatainge tichazoviga ichiri penyu. Then baba vakabva vazosarudza rimwe bhuru iro ratakabva tazocherera guva. Takanzi guva iri raifanira kunge rakadzika 2 meters, but raifanira kunge rakafara zvekuti mombe yaikwanisa kutopindamo muguva imomo. Tichingonosvika pamusha nekudawo kwekutonga nekukontrola, baba vakabva vangotanga kungoita sekunge vainge vachida kurova zvitinha zvemafarm bricks. Iniwo ndikabva ndatoita sekunge ndainge ndoda kubatsira baba, but takati tatanga kudhiginura chimwe churu. Shungu dzedu dzainge dziri dzekuti tinge tichidhiga gomba rakadzika iro kuita 2 meters, ndokubva tadhiga gomba riya. Zvino pane umwe usiku uhwo watakazongosarudza kuti tinge tichiita mabasa edu erima. Takati vanhu varara paya, ndo patakabva tazoenda kumatanga tikabva tazosarudza rimwe bhuru rainge richifarirwa nababa, ndokubva tazotanga kuritinha bhuru riya. Mukuzonoritinha sezvo hwainge huri usiku, bhuru iri takazofamba naro takananga kuya kwatainge tachera guva, rikabva ranowira mugomba muya. Bhuru riya rakati rawira mugomba, ndokubva tazotanga kufushira bhuru iri richiri kurarama. Then takati tapedza kufushira, sezvatainge takaudzwa nen'anga iya yainge yakati tinofanira kuti tinge tichisarudza mhou, then tobva tazotorera mhou iya inenge ine chimhuru chinenge chichiri kuyamwa. Then takabva tazotora chimhuru chiya tikabva tazoenda nacho musango, ndokubva tazochislota. Takati tapedza kuchislota, ndokubva tazotora ropa. Patakaona kuti ropa rainge razadza chimwe chibhaketi chatainge takanzi tinge tichishandisa, ndokubva tazongosiya chimhuru chiya chingorimo musango. Then tikabva tatoona kutoti pane zvimwe zvishiri zven'anga iyoyo, because n'anga iyi yakatotiudza kutoti zvikwambo zvayo ndo zvainge, nekuti n'anga iya yakatotiudza kuti mushure mekunge taslota chimhuru chiya kwainge kuchazouya zvikwambo ndo zvainge zvichazodya nyama yechimhuru icho chatinenge taslota. Zvechokwadi takatoona zvimwe zvishiri zvainge zvichibhururuka. Zvishiri izvi zvakati paya pazvainge zvomhara zvaibva zvazoshanduka zvobva zvaita zvivanhu, zvikabva zvazotanga kudya nyama yechimhuru chiya ichiri mbishi. Takabva tazotora ropa riya tikabva tazonorimwaya pamusoro peguva paya patainge taviga bhuru riya richiri kurarama. Then ndokubva tazodzoka zvedu kumba. Ndo patakabva tazotanga kuita mari, but isusu manje hatina kuita mari hard cash. Chikwambo ichi zvachaiita mushure mekunge chawana simba chakabva chazotanga manje kufamba chichienda muzvitoro zvakasiyana, ende chaiti kana chapinda muzvitoro izvi zvihombe chaibva chazoba stock, chobva chazodzosa stock iya kwedu kugokwe uko. Chaitouya kana kunana Harare chichitoba stock mumashopu mevanhu, zvekare nekunana Bulawayo munana Gweru chichingoba stock chete, as long as iri supermarket hombe chaitoba. So tainge takanzi taifanira kuti tinge tichizosarudza imwe room. Pamba pedu painge paine imwe room iyo yataiwanza kuchengetera building material. Takabva tazobvisa building material iya ndokubva tazoiisa zvekare mune imwe room yainge ichirara vazukuru. Then room iya tikatongoisiya iri empty. Room iyi yakasvika pakuzara pakuti zvekuti painge pasina kana space nemakatoni emagroceries. Baba ndo pavakabva vazoti ivo yavo stock vainge vava kuda kuisa mutakshop mavo. Then inini ndikabva ndati ndainge ndafunga kuti ndinge ndichinotsvaka space chekuti ndinge ndichivhurawo changu chitakshop muGweru, but mukoma ndainge ndisina kana mari. Kana varume vakabva neni kwedu kuGokwe ndichizonosvika muGweru ndakatongovabhadhara nemagroceries, uye mukadzi wacho wandainge ndataurana naye ndakatomuudza kuti mari ndainge ndisina, asi ndaikwanisa kumupa mari yerent ndichiita
tichiita zvokumubhadhara nemagroceries, kuzonosvika ndichitanga kubata mari ndainge ndichingomubhadhara nemacartons echikafu. Then takazoti tatanga kubata mari ko yainge ingori profit ka, no loss at all. Ndokubva tatotanga kutoita mari paya paya. Zvino mari yakazoti yobatika. Baba vangu vakabva vatanga kuita kunge ka teenager because vakangoti vatenga motikari yavo ndokubva vatotanga kutodanana nezvevasikana zvainge zvichiri kuma form 4 zvekare nezvimvana zvemumaraini. So baba vangu ivo mikowo dzavo dzainge dziri dzekuti vainge vasingafaniri kuti vange vachizodya nyama mbishi kana kudya chikafu. Baba vangu miko dzavo dzainge dziri dzekuti vaisafanira kudya nyama inenge yabikwa yakarungwa nemunyu, uye vainge vasingafaniri kuti vange vachidya chikafu icho chinenge chabikiwa vasipo. Zvino pakuzonofara nazvo zvimvana izvi, pane chimwe chimvana chavo chavainge vowirirana nacho, saka vakazoti one day vari kumafaro chimvana ichi chakabva chazovabikira chikafu ndokubva chazovaisira chikafu chaichi mulunch box. Baba vangu nekuda kufadzawo bhebhi ndokubva vazodya chikafu chaichiya ndokubva vazoenda zvavo kuzvimabooking kuti vange vachienda kunosasana variko kumabooking ikoko. Baba vangu ndokuzoshaika. Baba vakati vachinoshaika kana ndega ndakabva ndatonzwa munyama dzangu kuti there was something that had happened, because ipapo ndainge nditori kwedu uko, because at that time ndainge nditori kumusha nemhuri yangu. Madhamu vangu ndo vakabva vatoya kwandiri vakabva vandibvunza kuti ko why ruva iro rainge rakatobluma zvakatonaka why rainge rangooma kudaro, because ruva racho kana robluma rinenge rakaita kunaka. Ndakabva ndamhanya ndichienda paruva riya, hana yangu ichirova. Ndichinosvika paruva riya ndikatoona zvishuwa kuti zvandainge ndaudzwa nemudzimai wangu zvainge zviri zvechokwadi. Ndakangomusiyawo aripo akamira because aitoziva kutoti ruva iri I made sure kutoti ndaitoridiridzira at all the times. Pose apa vanhu vaingofungidzira kuti kudiridzira kwandinenge ndichiita ruva ndinenge ndichidiridzira nemvura, but chavainge vasingazivi ndechekuti tainge tichitongoshandisa ropa ravatete hanzvadzi yababa, because ndo vacho vatakazosacrifice kuitira kuti ruva iri rikwanise kutanga kubluma. Saka ropa ravo pane pamwe patainge takarichengetera apo pataipota tichitora ropa iroro tichinochera ropa iroro tobva tazoya tobva tazodiridzira ruva iri, vanhu vachingofungidzira kuti zvimwe kuda tiri kudiridzira ruva iri nemvura. Ndakabva ndazosiya madhamu vakamira paya ndikati ndiri kudzoka, ndikaita sekunge ndainge ndichida kuenda kunotora foni yangu, ende zvedi ndainge ndichida kuenda kunotora foni kuitira kuti ndinge ndichifonera mudhara ndinge ndichivabvunza kuti ko chii chainge chaitika, chii chainge chatora nzvimbo, chii chainge chakonzeresa kuti ruva riya ringe chioma. But mumwoyo mangu ndainge ndatongozviudza kuti mudhara anenge achikora miko chete. Ndakati ndichingonopinda mubedroom wanikwe kuti mainge mutori nen'anga iya, mukoma n'anga iyi yainge yakatogara pamubhedha yakatondimirira, ikabva yandiudza iyo kuti yainge ichizviziva kuti baba vangu vainge vachikora miko. Zvino yakabva yazoti sezvo iwewo baba vako vachikora miko newewe uri kufanira kuti unge uchizofirawo zvitadzo zvavo. Ndikabva ndati ko ini ndatadzei? Vakabva vati sezvo makaita mhiko idzi muri pamwe chete, uyo anenge achikora mhiko dzake anenge otourayisa kunyange uyo asina kuchikora mhiko dzake. Ndokubva ndatanga kuungudza paya ndichitoti nemari yose iyi yandava nayo zvoreva here kuti ndava kutofa ndosiya mhuri yangu here? Ko mudzimai wangu ndava kutomusiya here? Then n'anga iya yakabva yazoti kwandiri ndaisafanira kuti ndinge ndichichema kana kuungudza nekuti iyo yainge ichazondibatsira. Ikabva yati iwewe zvava kuitika chizukuru panapa zvatava kuita ndezvekudai so iyi nhunzvatunzva iyi yachikora mhiko ndo iri kufanira kuti inge ichitambudzika, inge ichizofa, inge ichizourawa neruva iri. But iwewe sezvo usina mhiko dzawachikora, ndava kuda kuita dzimwe mhiko newe. Unonditendedza here kuti tinge tichiputsa mhiko idzi, tinge tichigadzira dzimwe mhiko nyowani? Ndokubva ndabvuma paya, ndokubva tatotanga kutogadzira dzimwe mhiko patsva dzainge dzisingatozivikanwe nababa vangu. So ruva iri mukuzonotaura neni panguva iyo yatainge tava kuita tichigadzira dzimwe mhiko, ruva rakabva razoti kwandiri saka uchandipei, uchandipa ropa rani? Ndo pandakabva ndazoti ndainge ndichazopa ruva iri ropa rababa vangu. Saka baba vakabva vazotoshaika, ende baba vachizonoshaika vanhu havana kutoziva kutoti inini ndini ndakachekeresa baba mushure mekunge vachikora mhiko idzo dzatakapiwa
kuti taifanira kuti tinge tichizodzichengetedza miko iyoyo nemirayiro yataifanira kuti tizongoramba tichichengetedza baba ndokubva vazotyora yavo miko nemirayiro. So ndakabva ndazovasacrifice kuitira kuti inini ndisazofa, ndokubva ndatodiridzira ruva riya neropa rababa. Ruva riya ndokubva ratotanga kutobluma zvekare. Nditori nebhazi nemakombi angu, ndigere zvangu mugweru, nditoriwo nezvimashops zvangu mugweru. Ndiyowo confession yangu iyi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimi zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma ava. Hey, pakaipa hanzi ndo mhiko dzacho idzodzo. Mukoma vedu ava vakatamba 10 not baba vavo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini I am in very serious trouble, and ndinotodawo kutoti vanhu vange vachindinamatirawo because ameno kuti mweya wacho wakangobva kupi, but maybe it is because of my videos awa andai kuwanzokuona. So since ndiri mukadzi asingadi kuchita murume wake, murume wangu iye ndesecurity anoshanda night shift, ndigerewo kuno kukuzimu nemurume wangu. So baba vanoti pavanenge vari kubasa, then ndine videos angu andinozongodownloadawo musi wacho iwoyo kana kungoonerawo painternet depending nekuti video racho rinenge richibvuma kudownloadeka here, then ndobva ndazozvibatsira. Saka ndakatanga ndichazvibatsira nechigunwe, then nekufambawo kwenguva ndaiwanzo kuzotenga mabhanana mambishi. Magaka haanyatsokundiitira because anoita sekunge anozonyanya kunondibaya kumberi. Saka bhanana ndinonzwa sekunge randinenge ndichizokwanisa kucontrola because rakaita pfupi. Saka ndinowanzo kutenga mabhanana angu mambishi awo andinozoshandisa kuzoona bhanana richizonoibva, at least ndinenge ndambozvibatsirawo. Saka baba pavanenge vari kubasa, ininiwo usiku ndichiavoida kuvachita, ndinobva ndazongozvibatsira. Nekufamba kwenguva mukoma ndakazungukaruka ndasangana nerimwe video painternet. Saka mavideo awa ainge vanhu vacho vainge vachiacta vainge vachiita sekunge hanzvadzi nehanzvadzi, vachiita mavideos iwawo ekuti hanzvadzi inodongorera hanzvadzi either ichiita icho chimhandara maoko, then vanhu vobva vatotanga kutoita bonde nekutofadzana. Saka zvakatanga zvichandivhundutsa kuti hanzvadzi nehanzvadzi. Kudzamara ndava kutonakidzwa nawo mavideos iwayo. Kana kuri kunzi munhu akabata foni yangu search history yangu ingori brother and sister, vanhu ndo vanhu vandinenge ndichingotsvaka ivavo vanenge vachigadzira bonde, vachiita mutambo webonde. So mukoma zvinhu izvi zvava kutondiafecta. So ipapapa pane vamwe tsano ava vakangopfuurawo nekumba. So since vainge vadarika nekumba, nguva dzainge dzatofamba, ndokubva vazongorara pamba. Mukoma usiku hwacho handina kurara because tingori ne2 rooms. Ndakangorara usiku hwose ndichingozvibatsira, but ndainge ndichingofunga tsano ava hanzvadzi yangu, ndichingofunga kuti saka izvezvizvi dai anga ari iye ndichingofunga kuti dai izvezvi anga ari iye ari pamusoro pangu, handiti ndingadai ndatozvifadza nyama dzangu here. So handizivewo kuti what am I going to do because ndava kutongonzwa ndichitongochiva tsano ava hanzvadzi yangu. Please assist me. Handisi munhu ari bad, but I have no control anymore over my mind. Handidi kuchita murume wangu. That is my decision that I have taken, and ndakatovimbika kumurume wangu, but izvi manje zvava kuitika izvi, I don't even know what is going on. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Yo, naimi zvakangoma hazvo vedu we, asi please ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, pakaipa.